chitiko chinosirisa panguva ino chiri kuonekwa kunze the same government iri kuonekwa kunze iri kuita aiwa descent pane maprominent citizens pamwe chete mamwe opposition voices, but people they decide kuramba vachienda kumabasa vachitadza kuita mashutdowns. Panguva ino chitiko chinyatso kuonekwa kunze aiwa the regime panguva ino haina tsitsi nemacitizens. Sanapinda mashoko pane chitiko chinosirisa chionekwa kunze aiwa the government pachayo iri kudeclare war pane macitizens vobva vasubscribe like on the pay like tipita pana papahende yakajumai x anobuda chiposta aiwa madzibaba veshanduko vamoziva kuti aiwa ndo the guys vanosupport nelsonchamisa vachiadvocate for change. Vabuda nyora chiti the government is declaring war on its citizens. It is very sad to note that madzibaba veshanduko's house was petrol bombed and his son seriously injured. As citizens we need to contribute towards such brave men and women to take care of their social welfare, including building another house for him. Ndomashika muda nyoko pana pano achiti aiwa isu sevagari munyika yeZimbabwe tine mwoyo wekunzwana ekunzwirana tsitsi panguva ine vachiti aiwa tasai mumwe wedu. These are the guys who are fighting kuti nyika yeZimbabwe aiwa muve neupenyu hunenge hungati nakei zviri nani. Panguva ine vachizama kuindosa ari nelsonchamisa vachiti aiwa ndo munhu anonyatso kuonekwa kunze ndiye akaramba zvigananda akaramba kupuwa mari choko muhomwe and the likes. Panguva ino tichiona kuti his lieutenant achiatakiwa imba yake ichiva petrol bombed. Vatoona kuti aiwa mwana wake panguva ino ouya panapa ane masevere injuries ari kutorwadza kutarisa. Panguva ino people they are saying aiwa ngatiwe ticheme naye, ngativuzamei kumuihopa nepatokwanisa napo patiri kuzama kufight against the regime iri kuonekwa kunze aiwa iri kuzama kuda kuataka all the voices vari kuenda against him. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Mabvina komeseji medu mafunguro enyu. Subscribe like achota on the